ndiri kubva zvangu palive apa handisanamboita live zvemashow zvokuita zvinoita mauyu kuti ndakaukera ndona show dziri kurohwa paipai munhu anenge akumbirwa uyai mutipefomerewo vanhu vari kutopefoma titopefoma paipai uyo munhu achada kubva pastage akuprofita prophet ndiri kuona mudzimai wenyaya nenhumbu noza vanhu vazhinji chanenge wakutanga kufunga manje kuti vaprofeti ivo naprofeti okay profeti vakaenda rini 20 seconds of fame inokwanisa kuita zvimwe zvokuti muchazoona inyo vanogona zvokuripota vakuita zvokuripota ndiri ngotaurawo zvichangodongotaurawo zvokuti arika ndimboitawo the first one ndimbokomentawo zvangu kuti dzimwe nguva anogona kuti maswera sei hanzi profeti ndiri kuona mudzimai wenyaya nenhumbu ichazvagwa mumwedzi wambudzi zvita mbudzi November. Akaitwa rini mwana Prophet Roki tiangoona kuti vanokomenta cheti kudii muri right here mukoma Easton. Ndachivukira live yanga ichiitika kuema musicians. Pana musician na prophet. Music iri background yangu hiyo. Pakaipa. So, prophet Java, kuti prophet Java, mdzimai wenyaya nenhumbu. Ichazvagwa muna November. Prophet Java akauya ku South Africa rini. Amen. No. Other than that, imwe nyaya yazo ngakuda prophet mukaramba makashinga kamuchapesera matova bigger than maprophets chaiwo. Hanzi chaiwo. Handisina kunyatsoteerera. Hanzi chapesera matova bigger than the biggest prophets. Sometimes zvinongoitika neexcitement. Tinozomboitawo patinenge tichitokumbira umbonoita maperformance. Noita live performance ukaregeregwa. Panenzi mukasekerera benzi padhibha rinouraya chimhuru, kana kuti ukasekerera benzi parufu rinotiza nechituna, kana kuti ukasekerera benzi muchigeza parwizi rinodya sipo. Ndojaitika ndezvigore zvakuripota nyaya dzaitika pati. I'm just waiting tichangoona vanhu makomendera vanenge vachiita. We'll see. Hapana anoda kuti udzowo here kucontributa mutiudza kuti pari kufamba sei, because yashingotoriwo live yanga ichitori bhobo, yangotanga iri live iri bhobo. Tiri kumbona kuti prophet vakusumuka, umwe prophet achiprofita umwe prophet. Zvanzi rambai makashinga makabata ikoko kuvakomana vechidikawo. Mudzimai wenyu ane nhumbu ine 3 months. Sanenge akazvarwa rini mwana wachona. Saka hanzi Roki waprofita prophet paShow. Hapana zvatogona kuita, ngotarisa toona changoona inototi headlines ozamuna nametro kumachichi chaita headline. Asi ndindatanga nhasi ndindatangawo zvangu komenta kuti nditokomenta nditotoita izvo zviri kutoitika live. Ndomungai pamwe yakutopera zvai live kuti yatopera. Ndangoti chiona izvo ndopa ndongokata prophet wana prophet. Angozoti ndina comment pane zvimwe chichi but ati fungisai, it's a very good performance. Fungisai chisala anga karova keyboard, achirova ake keyboard. Zvikanzi pastor fungisai Suleiman fungisai. Vanondiconvinza kuna shingisai kana fungisai, but ndowe kwedu kuna namunaka uko. Shingisai Muremba
akakwana iri bo vanhu vashe ndona ngotaura ngoti ndoyazotambika prophet Roki prophet Java vakataura nawo yemwana saka tongomirira November uchotoona kuti ndewani ndo prophet muna February boss hafa boss nyakukupeya ndiyo uri kutaura dzimwe ngono ingodona kuti shaviro kuti haupromotewe futi Devi Grace Magaya waruzirira Grace rokanga achiimba kaprofeta munomba mangu makutonhora basi asingadoita hita kupisa kana otherwise njongo yatinonzoenda maholiday edu inoi kana tafunga zvemaholiday Grace maholiday avhugwa here check out maholiday avhugwa here Grace otudza kuti maholiday avhurika here otherwise ndeipi Roki wokuimba uya anga achiimba kana aswa kune garamba party 5 here vaimba zvakanaka vaimba ndonga nana mapfumo nana vachitoimba munhu apata mike uyo munhu apropheta ndiri kuona muchisumuka muchatozosimuka kuita senge prophet ndasina unonzwa zvaunongoda kuwa muchasimuka kutozodarika maprofeti chaiwo here katanzi muchasimuka kuzotodarika mamwe maprofeti mahombe kureva kuti havasati vava muhombe okay pakuzotanzi mune mwana mudzimai wenyane nhumbu izvezvi ichazvarwa muna November kanzi mwana wenyu mukomana zvasi mukaramba muchiita nharo mukandipikisa mwana wenyu mukomana no zvanakidza Roki anga azanzi akutombopota achionesewa ndakangonzwa vanhu vachingotaura kudhara kuti anoti akumboita zvokushopera or something like that amen dzezvingori ruma you don't know chiprofita chichakanakira 9 months dzinokwana tongomirwa muna November wachona tongoona kuti profit vakareva plus iko zvinokwana nesocial media ka inokwanisa ngolika social media panenge ka text message kanenge kangolika kakaonekwa kaforwardwa it's quite possible but vanhu vanenge vakuda kutanga kuverenga nhumbu yakaipira chinhu vanoona kuti kana ichinzi ne 3 months iko zvino 2 months chazogwa muna November because mwana anozvarwa musi wa15 November munenge mamita 14 February pavalentine okay 14 February sapa vanenge vakabva vakadi inside information inenge yangolika paWhatsApp ikasvika kuyo ndo zvinoita vamwe vanhu sometimes vanhu vanoprofita vanochansa anoenda muWhatsApp group ongoheka information yaunayo anokwanisa kuheka ka information kamwe kawangosinomboziti kahekwa obva atanga kutoka user as prophets. You need to be very careful nemaprophets aya. You need to be very, very, very careful. Saka otherwise ndasarigwa ne 2 minutes zvangu ndadango ndikona damboona kuti vanhu vanoda nyaya here ndangonyora ndaitawo ka live kangu yekuti vaprofit vanati vangani vanhu vachauya kuzoteerera ka headline kangu kakaito zvona kuita ka live kangu ndimbotesta ndimboona kuti vangani vanhu vachauya kuzoteerera zvinyaya zvandiri kuita izvo variko vanogona kuripota vachazoripota mangwana ndavatangira ndangoona ndingotesta I'm testing my YouTube channel ndikaita zvekuva YouTuber zvokuti nyaya yabuda ingobuda kuti ndainyora yabuda ndata bonzo zvachekai manewspaper mangwana mametro machichi masocial media Instagram chaona mangwana panenge pakazara kuti vanhu vachitaura nyaya yaProphet Roki vachiprofeta prophet otherwise ndo nyaya yacho yanga iripo zvayo. So and where is the wife? The wife is in America. Hanotombogara abuda. Saka Java ari stuck kupi. Wife Java ari stuck ku South Africa. Saka Java ari stuck ku South Africa manje. Roki aenda pa stage akatoprofita Java kati Java mukadzi wakane nhumbu izvezvi. Ichazvarwa muna November. Saka vanhu ndo pari kumenya manje kuti vakuda kuziva kuti Java akasiya azadza here kana kuti aunongoziva vanhu vesocial media muchaona kani
vanogona channel favorite channel yangu favorite channel yangu yandofollowa inonzi Ziki Media. Unfortunately handifungi kuti vananga aripo if my favorite channel vakaziva nyaya dzakadero na Ziki Media I think vanogona kuripota. Nevamwe vandisingatauri nemazita mamachannel ndokotaura yandofarira hangu. Ndo story inoda kunyatsofollowa zvakanaka because zvaitika so quickly. Angoti profita chibva zvikanzi mukaramba muchiita nharo pastor, mukaramba muchiita nharo. Zvikanzi ndaedza kutotsvakawo mareporters eZiki Media, ndamatsvaka ndikatsvaka kwese vari based kuSouth Africa nevari based kuZimbabwe veZiki Media ndavatsvaka chiti imi Ziki Media muripiko uye munzwe nyaya iyi. But it's ndo nyaya inoti ndo nyaya ichaenda mberi inoi, trust me mangwana ka ndo nyaya inosvika kana 34,000 maviews before vikira because prophet wangu zoti I'm not commenting pane zvimwe zvizhinji zvaitika. I don't know what my viewers aende phi nhasi kwachingori 5,000 6,000 ambosvika pa7. Ndafunga kuti hachazoya later ndatongona maybe bongozozo rakaitika last week rastana riya na diwa vana I don't know kana kuti vanhu inyaya yekuti vaona line up in advance kana kutoperegwa nebundle zvako. So meno ndakangomirira mangwana ndichingosecha mabig channels. Ndoda kuseka mabig channels kusecha kuti vari kuripota achiti kudii nyaya mascreenshots aro ini ndingotaura chiti vanhu ini nchandangotanga kufunga choti madhamu achiri kuAmerica mabhegi chacho akaita kutopostiwa nendeke. Prophet vakuti mfundise mune mwana achazvagwa atwa ne 3 months but 3 months lockdown akatanga munani March April May maybe we're right because remember February anopera chiti 28 ka February anamboreba saka nombo dzinoitika muna February zhinji dzopedzera dzangodo zvaro muna November anyway atakara zvaro muna November so I don't know but ndakamirira ma big channels pana vozomuka mangwana vachimuka vachiwacha channel vachiita chechi ndo pandakangomira ndigona kuti timboona kuti anoripota chudi nyangwe mu newspaper I can bet you mangwana Metro Metro ngere ese ma big channels prophecy chatombo unless neno ndingatodzidzira ita chiprofita kuti prophesy kuti mangwana headline inengere iyoyo kuti prophet vaprofitiwa musician aka prophet taura kati mukaramba muchitano atoti mukanditisa nharo pazoti chana chenyu chikoma aizongokatiwa ikakatiwa kuti chana chenyu chikoma angora ameno zvangodotora mukaramba muchitisa nharo mwana wenyu mukoma microphone ndokudai abvutiwa kudai ndasina kutarira zvendandichiconcentrate pane zvimwe zvandandichiita but hanzi prophet Jaffa akaenda rini kuSouth Africa tite makango ndio zvandachira vanhu varodaita macalculations manesi tokuziva vanhu medical science udaita macalculations mazimba ndakukoniwa vanotekana kuti vanoda ticket raProphet Jaffa rikangoti March anenge aripo but kana ticket raProphet Jaffa riri before February prophet iri yemashuwa aiwe vanhu vanota ndo zvinoda vanhu vekuZimbabwe vanoda zvinhu zviri negative. Vanhu vekuZimbabwe vanoda zvinhu zviri negative, zvinhu zviri positive havatombodi kuti vaoneti follow prophet tipe bvuma kuposiswa havadi kubvuma kuposiswa vanoda zvinhu zviri negative. Ameno saka tsuma yakuti chaiprofita choprofitiwa ameno vangoita deadline kuti chaiprofita chimwe chave kuprofitiwa. So meno guys ndoda kutenga radio vedu chiredio changu chakafa chikadzoreko saka ndakuda kutoita zvokudjwo poze zvino zvoshuwaka chatotaura na Grace motitengerawo zviredio izvo. Grace angambota dzinotengerawo chiredio vedu so guys tafara kumbotaura nemwe nhasi achirega ndimbogadzira zvangu ndibve ndanorara
manzo here guys, thank you so much. Tambotandara zvedu. Saka gadzirai mangwana makuseni mucheke maheadlines paYouTube. Prophet vazodini, prophet vazodi, inenge yakapisa. I am predicting iyo ndio ichaita headline chaicho. Amen. Take care guys, thank you so much for being with me.